Andy. Chinzwe. Andy. Saka ndakuisa ma-earphones angu. Okay, wait. Uri kupi Sydney? Ezin kunyika here kana kuti Uri kupi? Australia? ndiku England. No man, ndiku Oh, England. Ndiku England ku UK. right. Alright. Imbonditsanangurirawo pauri kuti ndiri kunyeba. Okay. Inini manzwira angu andaita. Handida kumina kuti ndada kumhanyira kana ndada kujambirira. Iwewe wandikapa kutoti wakaziya kuti munhu ari kukuchita. Unodai so uchiseta matrepa akadai so akadai. I totally disagree with that. Okay, kana munhu akakupa masainzi kuti ari kuchita, masainzi kuti haasi kuda kuva newe, haasi kugutsikana newe. Iwewe kana ukazviona izvi zvandika, udi kuita move on. Pane kuita kushingirira ipapo kuti hanzi ndichamutrepa, kana ukamutrepa uchaita sei? Sydney, Uchauraya. Mbopedza okay. Pamukana. Kwandiri ndingodhira nezvinhu zvangositaura. Wakamubata ndika. Uchaita sei iwewe chichaita kuti iye mumwe make akudemo. Uchatrepa, uchauraya. Uchabata, ucharova, uchaita sei? Nefilosofi dzavo nekuZimbabwe. Isusu ndiri Zimbabwe born and bred. Wakabata mukadzi achihura, wakabvisa rora rako gwanitika. Uchada kubupa, uchada kuita sei, but zvichabatsiri. Saka ini nangu, that's why I was like, I disagree. In kwandira ndika, I think it's a blessing in disguise. Tenda Mwari wako kuti akuonesa. Haasi kuda kutoti uripe ipapo. Chisensa zviri positive ndika. Instead kuti urambo chidgwela uri on zvinhu zvisiri kusenza zvinhu zvisiri kufamba ndika. Tetereka. Sydney, wakambofola in love here Sydney. Iwo mutauro wako ndiwo munhu asati ambofola in love. Ukachitiwa nemunhu waunoda shamwari. Aumuvhe oni senge zvauri kutaura izvi. I think uri ngotaura munhu wawangonhonga. Someone you love akakuchita, you don't move on senge mutauro wako. Iwewe manje iwewe andika chinzwa manje anonzwa. Iwewe manje unokufunga ne-act of selfishness. Just because you love someone, it doesn't mean that they have to love you back. Be content, iwewe. Be happy kuti you have loved someone, you have tried. But necessarily, you don't have to give them an alternative kuti just because uti ndakuda, iwo ndide zvakafanana. Tichora vanhu vakasiyana. Mirandi mapesa? Okay. Unzwa. Tiri vanhu vakasiyana. Hakuna kurula ne-iron fist. Yekuti just because ndakuda, just because iwo utondida chete. Kana iye munhu akakudzora ada kutraya neweka, they're getting to know you. Akachinja pamberi apo. Because zvinhu izvo zvakazi, nyaya yekutaura yakareba, uri kunzwa. Vanhu pavanonyengana vanhu vanopromisirana kumuvhirana mamountains. Hii ndikuitira zvakadai, ndikuitira zvakadai. As time goes on, passes on gradually. True colors emwe munhu anenge achibuda, mumwe munhu pamwe ndofunga akaita fall in love like funga faster. Asida kusa mazita akawanda kuti tidevhete nyaya ineyi. Bandangokupa like funga an example. Example yandida kukupa, it's not even an example yekuti it's not working. Ukunzwa. Tasaone kuti kubuda kwakaita osi relationship achipinda muna tete nandika. Usaisa Mastevan. Mira, tumamira. Please, Saisa Mastevan. Alright. Okay. Ndokba, yeah, at least, alright. Alright, tumamira nipopedzisa. Kuna mwana kuti anopinda chika relationship zviri random. Vamwana anopinda relationship yekuti okay, angasina any option. A shoulder that they were crying on became a dick to ride on. Munhu anenge ari vulnerable, uri kunzwa panenge chichema pepe unzwa ari broken then mumwe munhu otora advantage, uri kunzwa. Over pounds on that, munhu yopinda relationship then 2 years later overtanga kurealize that no, this is not my relationship, uri kunzwa. I don't need to be here. Kana wakamuona kutotanga kutisa munhu wese anisa gumbo panze, uri kunzwa. Terera this, uri kunzwa. Kune one relationship, even one or two. Wakaona papinzwa munhu wechi2 chete kana uri wechi1 zoti wagara usingatodiwa kuti padaidzwe wechi2. No, I disagree. Watogara usikutodiwa.
because padaidzwa munhu wechi2 apadaidzwa munhu wechi2 uchidiwa. No. Terera chimwamira iwe Okay. kunotera zvinhu zvaunobhilivha nazvo chete kunzwa chimbotera ndakupa chance me imbondipa ndikudze chance. Wanga une chance yako yese uchidudunura akanisati ndati ed ndazozoti ed kuti ndichitaurawo. Okay. Sydney. Wanga usina munambo kuvhiringa warati endera mberi Okay. taura Right. Sydney. nyaya yako. Vanhu vanohura munhu ahurigwa akamuvha on anonohurigwa futi. Wakambona kune maserial hurigwa people. Ukahurigwa one thing chaunofanirwa kuita Sydney, zvibvunza kuti wahurigwa nei, haungodiwi uri handsome guy Sydney. Hakuna mukadzi angangokuda zvauri izvozvo ongotanga nongokuhurira. Anokuda achiexpecta zvaanoexpecta. A handsome guy, very healthy. Bvunza kuti wahurigwa sei. Ziva kuti wahurigwa sei. Unomubva ne wakafanana munhu abayiwa nemunzwa ochinja sandaki yekwabhata asi munzwa wari mugumbo unopfeka jombo rodorema munzwa ucharamba uchigwadza tsvaka kuti munzwa wandibaya uyu wabva here. So ndo mistake inoita vanhu vanohurigwa vanoenda relationship. Chinzonzwa manje mzaya kunzwa wakale uchipinda marelationship ka uri based on the past relationship you not would have moved on. Saka already you're not going to succeed because already you are based on your past. Learn to leave your past behind you. Then you start afresh. Hakuna kuendesa hakuna kutakura tuma problems twako twemwe relationship wendana two mune imwe relationship. Uri kunzwa? Because hauna kuita move on deep down. But basically your brain mako you want to believe that you've moved on but you have not moved on. Apakapa usaite uchida kusleepa uchida kutizaje nyaya iri kunzwa ka uchida kuita ma-smart ways uchida kuita debate neka zvinenge zviri ndoda kuedda something. nyaya ineyi tichidzokera futi kumashure pawazotizvo kana watoona kuti tikutohurirwa chaunenge wakuda kuzotokonora chachi chimwe chawakuda kuziya pamusoro pachona iwe watoona kutoti nyinzira yako hausikura wega muri kusheya munhu haasi kuguta. No unenge usati waona kuti munhu hausi kusheya dzimwe nguva anobata achitoda kutanga. Okay, let me tell you something my brother. Let me tell you something my brother. Okay, let me tell you something my brother. Wakaita ndio pandikukudzosera mashure kuti wakapinda murelationship uri paranoid. Kunzwa mupfungo mako uchiona zvinhu nekunzwa zvinhu zvanenge usina kugadza mafacts ako zvinenge zviri bho zvanenge usikaziyeka obviously you're going to hear things zvichakuforsa kuti utese utange kuita investigation. Kana uchipinda murelationship yako ka usati wazvipira kuti wakupa munhu key yemwoyo wako tanga waziya munhu wako. Kana ukaziya munhu wako ka uchamutrasta zvokuti hauna need yekuti umuinvestigate, hauna need yekusimudza foni inenge iri patebhuru apa. Unenge usina need yacho because unenge wakaziya munhu wako. But izvo zvemafasta zvangasitaura izvo zvokuti relationship yangu kuti yangouya shoulder to crayon ipapo otobva kudwa unoita maproblems. Wakanga warambigwa kuti hauna zvemazamo emukadzi, haugoni bonde kana kuti haugoni kushandisa kadora kako, ukarambirwa zvinhu 4 izvozvi uchaenda futi ku next person uchangonorambigwa zvinhu 4 izvozvi. Find out aiwa ipapo ndo pauri kuirasa ndosimudzoro rangu rukurangu ndo pauri kuirasa ipapo uri kunzwa ndosaka ndotati get to know your peoples first before wapinda mu 100% full time commitment. Pamunenge muchiziya nepapa achajarirana nekadora kako kana anga sikakadika haakuregerere uchida fall in love nekadora kako uchienda nako kumberi uko. Kana une keshi uri kunzwa une keshi uri handsome zvinodepend. Aiwa then ka zvakudependa nekwakukasta fishing rod yako. Vamwe vanhu vari kukanda mafishing rod mutumapondi, vamwe vanhu vari kukanda mumasea. Iyo wakatanga kuda kubata tumusoro bhanguka zvikudependa nepako pauri kuita fishing iyeyo. Chinja ari kuiziro kuenda unofisha enda unofisha uko kuti unoonawo kamabrim. Iwe unorambira chipindire chimapondi inzwaka unzwa
wakadonha pauri kukasta pabhasikoro fishing rod yako because ka zvinonzizvo chika you are who you attract uri kunzwa you are who you attract iye uri kunzwa kana uchiita zvechihure zvedzungudzunguka uchahakirana navo vedzungudzungu vechihure because ndo pavanonamira ipapo itsine kunzwa wakatoita zvechiintellectual ukada kunikirika kunzwa vachauyawo vedhiri rako iroro saka yoka ziyawo pako kana ungori munhu wekuti chikufungirwa neblambika pekuti panenge angumira chitongonarokwera ngupfura obva wahakire kitikiti obva udhorera se hakuna kuchema ndo zvako zvakatarisana nazvo izvozvo kunzwa because vanhu vamazuva anoka vanofunga kuti nyedzi sviro dzi6 dzichizichika ndizvinenge dziri pamberi kunzwa kupfura kuzivana kudanana rudo checheroka riri beyond zviro ini ndotobhelieva kuti kuna vanhu vanosanganaka like fanga kuti masocial networks panapo kunzwa vakatanga vatomboziyana pepeka vasingahurirani vachifonerana vachiita mafone sex avo chichapa 5 months do pavanosangana they will be stronger than vanhu vasangana papati nhasika vovhangohakirana vakadhakwa pepe uri kunzwaka mangwana makusina kusitenga uzomuka utaka kuona zvimafoundation zvabva chichiri kunzwa itori dhiri rakasiyana Sydney hanzi naMessi Sidi sorry ari kuverenga hangu macomments woziva munhu shamwari zvinongochiya hatipote tichiteerera vakadzi listen Sidi mira ndikudze one thing Sydney unoziva kuti mukadzi ka anogona kukuda iwowo wakapfeka sheti yako wakapfeka sunja agoshingirira for months uchiwetera magumbeza ako agoshingirira ozosvika panoti listen guys ndakambotaura kuti mukadzi panotena 30 35 40 aya mabirthday ake waya 30 35 40 45 aangwarira shamwari revisit your relationship vakadzi vari kutaura iwewe vakadzi vari kutaura iwewe igore ripi rautaura ranga rina vakadzi ivavo inyika ipi ina vakadzi ivavo because ngatirege kuda kugeneraliza ka nga vakadzi vese vari makonese enyika ka all ages ka vese vanofunga zvakafanana ipapo ndoramba ipapo inyika ipi vakadzi ivavo makore api vari kufunga vakadaro ngativha taenda ikoko vanenge vachikudaro ivavo ende wakavawanira kupi unenge wakawanira kupi Sidi uri kuti kana waona kuti uri kuchitiwa move on zvakafanana munhu unoti adonha paSuzuki motorbike oti I'm moving on ndonotenga Honda. It doesn't matter kuti watenga mudhudhudhu weBMW kana kuti weBentley. You need to know kuti wadonha pamudhudhudhu nokuti unogona kucycle here kana kuti wadonha pamudhudhudhu nokuti bhasikoro no example yako ka no example yako ka I disagree. I totally disagree with it because already ka uri kunzwa ka patinotosiyana ka ndepanoti kuti ukatongodzimara watongotanga kutongoita example yako ka semaqueens ayaka wakutoatora furniture yako material things ka already zvato wrong wakatofanidza nechimudhudhudhuka zvatosiyana already because upenyu uri kwamazuva ano uri kunzwa ka ndototi vanhu vese treat each other equal not kuti izvo just because kuti vanhu vese kuti treat each other equal be true to yourself kuti izvo mira ndipedzese kuti izvo wakadzwa bhebhi rako iwe chikuzoti no I'm just going to go and hang with the girls tikuenda kubhebhi show ari kuenda kubhebhi show ndikokunofana akona saka zvisiri beyond bhebhi show iwe uri kunzwa nondoda kudza chokwadi mira ndikuudze ka toma ndikudze takasiyana chamwana ine ndiyo nikirinika opinion yangu anditi ukunzwa ukadzimara totanga totoita nge material thing chako position chako ka automatically wakuchitonga uri superior kwari ukunzwa ndipopo pachona manje paunonga wakuzononge chika iwe wakuda kuzokanika munhu manje ukunzwa iwewe we start building children than to repair men kune vamwe va beyond repair wakaona usingawirirane newe nerupa rako tetereka uchasangana newako iwe vanoenderana newe akuda kufosa munhu kuti akude wewe mira ndipedzise akuda kufosa munhu kuti akude iwewe newei yako yaunoziva yekudiwa because hatina kurezwa tese musame household ka hatina kubva kumba mumwe chete ka kunzwa apa takutokompromise sangana yepakati patime yenyu yamunenge muchiziyana yeye muchidzidzana yeye
ndo time yako unofanira kuita choice yekuti apa ndinobvisa risambo here kana kuti ndongochita hangu chiboarding machine. But kana uda kuzvipira ka hanzi naMessi. But kana iwewe ukatozvipira ka kutoda kunotorora ka unofanira ngo wakutoziva kuti mukadzi wangu andidai zvakadai akada kufara kadai andourwa mamini akarwa mini yake haasi hure akaenda kuclub kwake haasi hure mira haasi hure unofanira ngo wakutoziva izvozvo usati waendesa rusambo. Akotanga waendesa rusambo ka osanga uda kuzokanika munhu tumamini twakoto Zambia chichichi iyo wakanenge watomborora. Unozviziva here kuti mukadzi anokwanisa kukuhurira kuti hausuke ndiro chaidzo. Akatokuhurira ka unenge uchitomudzvanya because ari kutya haasi free kuti atare newe. Ite kuti vakadzi inzonzeka amzaya ezvinezvi manje ka as a brother to brother uri kunzwa ka ita kuti masisters kana mabhebhe saka uchona mabhebhe achizopedzisira kuzobhaudhisa kune mane gimbi kune chi kuteerera uri kunzwa kuteerera munhu wako unzwa vape chance yavo atiziye zvinhu zvese compromise sanganai pakati iwo kunoda kuchuna munhu kana munhu asingadi izvozvo hadi izvozvo kana ari munhu bhebhe rako ka rinoda kurova mogo iwo akanoti kwedu isusu hakuna mukadzi akambobvira asingamboriwa mogo chi aiwa kana kwenyu kusina eka aikuona kunyenga iyi exactly enononyenga ende chenononyenga chi asingatombokwisisa ipapo akuna kumunyenga ka uda kumuchuna kana achida kurova mamini ake uri kunzwa ka tikadanyatsarirana pamessage atina chechedzo like fanga isusu totasana pakauch yedu isusu mabrother ne iwo unenge wakarova kachikabanga kakoyoka kanenge kari above the knee anditika uri kupiswa neclimate kana tiri kuzimbabwe ne bebi rakapfekawo chikabanga tikasvika pasame size ipapo mahwindo akutanga tsiyo mastanding ovation chichichi aunoti kupenga kutopenga ikoko iwe uri kupiswa kupfeka chikabanga kuda kuti mumwe munhu asunge Zambia pamusoro pejini pechibhati yari kupiswawo iwo kwako kupiswa kwako kwazinya kusamisira kuti upfeke chikabanga zvazosiyana nekupiswa kwake kwari kuti apfeke chikabanga. Nyaya yandikutaura ndekudai so wakanga iwewe yese toda kubata makona ese munhu haumuchinje zvinoendera kwauri keti. Let me tell you inini ndikaona kuti zvaunoda ndizvifarira unongoona ndamove on. Chandiri kuramba ndechekuti iwo uri kuti yes well done rikandikuomberere maoko wazogona manje you move on kana zvingaiti but haungangoti nokuti waona kuti mukadzi akaseva nhamba kuti Goliath kana kuti Juliet iye ari Goliath wodoti I'm moving on unopedza nyika yese uchingomove on unenge wamboibatireiko foni yachona iyoyo wambotsvagei ikoko uri kutsvage chii ikoko kwachona ikoko kumafoni kwachona kuti usangana na Goliath uri kutsvage chii iwe wakambochita musikana wako herewo toda honest wawaiva naye hatisi kuraona inzanzeka inini zvangu hangu mileage yangu yafamba don't be fooled hakune kugeza ukunzwa chihure takatombochitamba ukunzwa dzungu takatomboriitawo but ezvinezvi I think kuti I've learned ukunzwa ndakuziyawo ona kudzidza hakuperi ndakadzidza ndakamboya palive yako yaisipaka zvokuti nemusikana wokucanada uko ndakateerera uchitaura ndikateerera manje cheche chimfest changu manje cheche manje chimfest changu manje batonakirwa manje ukunzwa toflexa because ndiri open minded unaona haya top shot pawaichita iwewe chitakapatusabapesa kukuudza inzonzwe handina mbokudza kuti ndakubatwa handina mbokudza kuti ndakabatwa okay chitiudza wakabatwa here urunzwa inini kwandiri andika pandakambozvizama urunzwa ini kwandiri yangu yange iri different experience inini manje ndakazodida kutanga kuona uri kuona life anga zvinese tadopinda muna February ndakatanga kuona mavalentines day anenge akutanga kuuya pacha apa ndotoziva kuti wakatamba valentines day ka usina munhu uri kuti I love you ka uri second chase uri kunzwa kuti ndizvitanga uchibatanidza madhina acho neyo kuti zvisenzeka kwandiri it was just hard work nyaya yekuti foni yangu inogara iri pasilent ndiderire ndiri mutoilet it was just hard work uri kunzwa nekuti ndakabatwa noti ndakaita sei apa chikwama two mabirthday present shamwari two machristmas present ndakati aiwa nemamiri angu andakaita
hazvisenze. Asi kuti chikwama changu chinoenderana nacho nane one mbonanga ndabva ndazvidzora. Uri kunzwa? But pandakatanga kuzvidzora kudaroka ndakatanga kuenjoya chika life yekuti loyal iya uri kunzwa ndandazvisira bha rangu rekuti dakuona kuti panoperera 6 months zvisina kusiyira siders. Maiwe padzikapfuura kudaisu mafuriro ndaitaka ndatanga manje kuti sei kufind a peace within myself nekuita happy neplace yanga ndave yekuti chimwamira ndimbopedzisa verenga macomments ayo verenga macomments chimwamira kandikuudza zvanga zvaita sei awa chimwamira ndimbopedza pamwe maansa avatori paper pandakahura okay kana mukadondikatonisa kudzenhorondondo okay pandakahura it was all about ruchiva curiosity. I thought I could do better than zvanga ndinazvo. Urunzwa ukaita mental state manje vakadzi havafile like that here kana ukavaitira nonsense. Ini ndikuti iyo handikapinzire semukadzi. I've never lived as a woman in my life ever. I was born a boy, I'm a man. Yeah, I only know. I'm not a specialist of how other people live their life. I'm a specialist of how I live my life. I don't judge. Feel like that. I don't judge. That's why feel exactly zvakakuita kuti uhure zvinoitika pana Jane, zvinoitika pana Vimbai, zvinoitika pana Tendai, Duchess, Messi. Do you agree kuti zvawaifila zvokuti they can do better? Saka unomuka kuti ambition yaingori pauri chete vakadzi havana ambition. No, munhu wese anofeel like that because we are all humans. Ndosaka utonaka pane trick rekuti chika kana uchitsvaga baby urunzwaka wakasangana nebaby ka rekuti mune mutual feelings. Those feelings have to be mutual. You both have to be ready. Kana mauda kusetla. Saka nemwe munhu akuto take your marks, get set, go. I want to settle. Izvi ndaona ndauda kusetla. Then wakaita munhu akadareka munenda fa. But wakasangana nemwe munhu ka achirikuita my experiments. Mandipedzese. Wakasangana nemwe munhu adoita my experiments. Iyo chida kusetla ka inobainda. Dirira jona. Saka ipapo chimomera kufunza. Saka iwewe ka the only way that unotichika unodiscover zvakadaro is by getting to know someone. Give yourself that time. Get to know them. Akuna kutungamidza zviro, akuna kutungamidza mari kana chi mental state of mind. Zvinhu zvamukuda zvakafanana here. Magoals enyu amuda kuachieve kaita sei are you going to accommodate because mirambonzwa chimbonyarara ka because iyoka apa uri ukati good andika over wachinja point yangu ka over waita question ndisati ndapedza kutsanangurira ukundiconfuse. It's either kuti uda kubata mazwi kuti une zvaunotaura ora tikanimbokupa 50 chance kuti umbotaura ndisati ndadzukuru taura futi Sidi ndozotaura kandakutaura usandi obstruct. Okay, so unondipa 1 minute, unondipa how long ndigoziya taura as long as you want. This your forum as long as you want, but when I'm answering I cannot obstruct. Unozviziva here kuti vari over 30 vachinja mufungiro pane vakadana navo vari below 25. Munhu ari over 30 akuda commitment 1, akuda kusettle down 2, akuda vision yako 3, akuda kuziya kwamuri kuenda. Ukadana nemunhu ari over 30 asingakubvunziri sha where do you see us in 5 years, haangakubvunzi zvakuti unonoroora umba kwedu rini ka, but anokupa mahints. Nyangwe muchiklika so muchigona zvese zviklika so kana usingatike maboxes iwo maviri matatu, vamwe vacho vanenge vava nevana at that age vanoda kuziva kuti how do you respect vana vake vanokurespect here, are you a father figure. Zvakawanda haisi yongoti muri 2 ndo pamunoita mistake. Munofunga kuti vakadzi vanongoda kuti isu newe todanana. No, kana va over 30 vava nevana vavo you need to see kuti uri kupinda muteam. Wakafanana nemunhu ari kuapply basa. Munhu ari kuapply basa ka unogona kunge nemacertificate. Ndine macertificate ndakashaya basa rakawanda ini. Vanoda kuona kuti can you fit in the team. It's no longer about zvakadzidza. It's about are you a member who can fit in our team. Ndo zvoita munhu ari over 30 35 chida kuma 40 hazvichazi zvesitonyeni chete. Akuda kuziva kuti unofarirawo maholidays here, unogeza zvokuti achiramba achinhuhwirwa nehapwa dzako ka at that age apfuura haachada munhu anomunhuhwira hapwa. Akuda ndokupa mukana 1 minute yangu yapfuura
newe woita 1 minute chingochinjana. Okay, I disagree. I totally disagree. I totally disagree because Jiga, you unofunga kuti zvo automatically munhu akaita 30 years ka then lavomita yake nyengomita yake neloyalty level dzake dzina dzakwira just because kuti athlete. Munhu akaita 40 nigrinaje shamari ka kuna umwe anomature anodiki zvinodependa. Kune term yekunzi the apple doesn't fall too far from the tree. Kuna vamwe vatone kwavakabva cheko vari well structured. Utanenge ari 24 years apa ukunzwa anofunga kutopfuura more than a 45-year-old person. Kune vamwe vanoramba kukura because havasi nature like that ukunzwa. Saka manumbers aka haapinde kwandiri nini. Ini kwandiri ndodhirana what's in the mind and what's in the heart. Kune vari kuti there's a reason people not kuti manamba ekuti zvo chimamira tichimbori ipapo ipapo paunofanira kuzvitora back because iwewe andika ukadzimara kuita mentality yekudaro pauchatotsaga vakadzi vako vese kaunenge uchitoda mabirth certificate nezvitupa utoti va 1975 mire apa ava ndo vakadzi ava hauti kuma 8 hakuna hauku kuma 90 uku hakuna, which is wrong. Ukunzwa? Right. Sidi. 1 minute. Toita 1 minute kana uchinyatsofaina. Ndera. Apa ndichingori pa age newe chete. Anzi, there is a reason people cheat apasi sina rudo. I disagree. Do you agree Sidi kuti munhu anogona kukuchita asachikuda? Inini I disagree. I think kuti munhu anochita ka achifunga kuti anondida ka anenge achindida for convenience. Okay, saka maybe pamwe anenge achindida but akundidira for convenience, not for love, not kuti ndite soulmate, because you don't hate the one that you love by cheating on someone that you love. Here you are hating them. You know that you're hating them. Why hate the one that you love? That's foul. That's fake. That is wrong. You don't do that. Why cheater? Inini pfungwa dzangu dzanga dzitori mutobvu angatori ma-experiment, and I can only speak for me and my mistakes. I cannot speak for the whole world. What was going through in any time yangu phase yangu, we can speak, we can take maybe 2 more years to explain it as capable. Kuti ndikwanisa kuzvijustify, but hapana need kuti ndizvijustify. My mistakes yangu ndatora ndinoaita se ndinoaccepta. But I believe kuti kune mumwe munhu wese akachita kana kuti akachitirwa for different reasons, and akachitirwa ne different reasons and akachitira. Do you know that my marriage mazhinji amuri kuadmire aya they are standing because of adultery, because vari kuchitana and no one abata umwe? That's why these marriages are lasting long. Kana utone message yakadaro ende tokudzita unenge utori delusional. Sorry kuti ndisense hangu mawords akadaro yawangu. I don't mean to offend you my brother, but that's just my opinion. Unenge wakutopenga in Grace Marufu's voice. Unopenga. Iwe ngatorita nzizo marriage aisetwa pane chihure. Mira ndikuudze mzaya. Mira ndikuudze. Marriage aisetwa nechihure because wataura jealous. Reunariwo remurume yoga jealous rako nezvangotoreka zvirakatoro kupfuura nevakadzi. Apa vakadzi vanonzwa nejealous rakaipo rikunzwaka. Vakadzi vakawanda vese vaona chigara mabarika vachitase it's for convenience. If they had the choice, no one wants to share a soulmate yake kana munhu ari in love chaichaio rikunzwa. Venyangwe vanhu vanoita maswinga varungu vanotosiiwa ndi zvekusiyana zvekudai zvinotozopedzera zvatozanga kutozonetsana ikoko. Kana munhu akutanga kunakirwa nevanhu mira ndipedzese. Iyo kaseiyo uriwo gorongo ndichopa iyo. Iyo hapana pandongokuchopa. 1 minute and I'm being fair. My viewers kana muchiona. But inzonzveka nyaya manhamba unoida sterekwa mboti nyaya age inozvikudhira nyaya maseconds usikuda uchiremerera chezvinhu zvandikutaura ukudhira netime. Saka inozvika tongota zvokuti tomambulere mawedzi ngosvika time yakwana katotera zvinhu zvekuti toenlightenana totora mafacts nemapoints. Tichichinjana ndikati nini mukadzi arikuda kuti umudye zasi iwo haudya unosema osiya marriage yake iri kunakidza here iye achikwanisa kungonoliwa pa next door odzoka kumba kwake oita happy newe.
then inini kana ndichikakamira ndobva ndati ndo yobva nditi gani sati ndati ndodya kana kuti handiti ndikukakamira. Ndipe kachansi yangu ndipedze. Yeyo chance pindura mubvunzo wandakupa. Wato wechi 27 sati ndapindura wekutanga. Okay. Taura. Wato tiri pamubvunzo upi cheche wapi? Muzandibvunza mubvunzo dzakawandisa. Ndakuti nini? A lot of marriages dzasvika pakumira kudaika because vamwe vanhu murume akati kumukadzi wake